munguva yatatasana zvishwa yeChristmas munhu anga agara asingatomboiti zvemadrugs, but nekuda kwepressure yambotaurwa iya, nyaya yekuda yekusada kusaririra kune izvo zvaanenge achiona mwana wachiita, anopedzisa kuti ati regai ndiedzewo ndicho zvekuitwa nevamwe, nditi kunenge kuri kutorasika ende kutozoparadzira upenyu hwako. Saka regai nditi Christmas ingori zuva rakangofanana nemazuva ose atakatingopemberera kuzvarwa kwangu kwaKristu Jesu, hapana chakambosiyana. Saka tisazvipinze kuzosvika kuna taishuruva sekungorarama kana sekufamba kwatangoita tingopedzana rugore zvakanaka tisingaiti zvemadrugs. Kunyangwe neChristmas iyoyo ngatingoibuda zvakanaka takangochena pamberi paMwari, Mwari wokudenga utiitira zvakanaka. Ndinoona vamwe kunyangwe nevanasikana chemwe anosvika pakurasikirwa noumhandara nokuda kwezuva reChristmas. Yeti chinenge chiri chinhu chinenge chisina kunaka muupenyu. Mai moyo tokwazaklaresi Tinopa makaita wani. zviri seizei ndombi yekanyi Pachipinge. pachipinge hapo. Alright, tatanga ndokuomberewo kuti maoko dini. So yeah, as we about to close off the show, and I think ndinga director kwamuri emaimoyo izvezvizvi munhu wanhu wakuita zvemadrugs awa wakuita zvemadrugs and substance abuse awambo they struggle with religion. So how then do you pull through as an artist, as a pastor, kuti munge muchiizwa kana kuti wazwe zvemuri kutaura zvemuri kurukura nezvazvo against drug and substance abuse? Ndosaka tauya kune chirongwa chatikuita mangwana, concept chatikuita mangwana pakupinda takaita for free, tipasaona anobhadhara mari kuitira ivavo vane madrugs. Amweni vakatositikira vari mastreets, tichotikuita anenge ari maroads, takaisa for free kuti vakwanise kuuya. Saka tinokwanisa kuzovaudza kuti zvakashata nekuvadonzera kunashe kuburikidza nekuimba, nekuti vaimbi vese vanga vari muno mumba ende havasirivo vega, pane vamwe vasina kutokwanisa kutouya vanenge varipo mangwana. Ndosaka taronga sevaimbi vemautare kuti tisangane paCorridor Theatre mangwana tikwanise kushumira kuvanhu vakadaro. Alright, so ngatimbokurokurei maidobas munyaya yeconcept chaitika mukati mezuva ramangwana, zvichatanga nguwai? Chotanga nenguva dzainaa tichipedza nenguva 6 vanenge also nekubatsira hama dzedu kuti tipe zvemadrugs, tichiedza kuvaudza kuti zvakashata sei, vanenge paine vanenge varipo vachavadzidzisa kuti vanokwanisa kubuda sei. Pane zvakawanda zviri kuitika munyika maimoyo zvakasiyana siyana. Why then did you as a whole, as Kunashe, decide kuti we want to concentrate specifically on drug and substance abuse? Mweya yedu irikuwadza unamato yemubereki wese, ine ndiri pano ndiri mubereki. Vakawanda vabereki vari kunzoko anotarisira kuti unozvara mwana wako uritarisira chakanaka chinobuda mumwana wako, the next thing mwana akasiteka, mwana ari musiteti, mwana achaenda kuchikoro. So ishungu dzembereki kuti pandinorangarirwa naMwari nekuropafadzwa nemwana, mwana wangu akukura akuita zvinhu zvinobatika muupenyu, asi ukazongomuona akungofamba asina chaakuita, mwoyo unorwadza. Saka takangogara pasi sekunashe kuti tinofanira kudedza hama idzodzo tivabatsire vagone kubuda madrugs. Mwari avawane nenyasha. Ndizvozvo. So ndishiya kwauri Clovis ndombi yekanyi. Tingada kuzivawo who are the artists vananga variko, zvinonga zvakamira sei, what is to be expected especially during this concert ichange ichiitika mangwana? Aiwa, ndinokuronga ndakati chekutanga concert yedu ikai tairongerwa ndiMwari ende pachabuda zvinhu zvinoshamisa ende ndichitenda kuti pane mweya dzichaponeswa. Maartist anenge aripo inini wokutanga Gloris Machwai, ndichange ndiripo ndichipefuma live, Advocacy Moyo, Mai Mukanganwa, Mai Chidzikwe, Pastor Anderson vanenge varipo, vana Bethany Pasina wako vanenge varipo, nemamwe maartist ari kunzoko vachange varipo. Saka tiri kuexpecta zviro zvakarongeka, kuchange kuchidakadza. Admin is free, hapana kubhadharwa nekuti donzvo riripo ndiri kuti tifundisane kana kuti ramangwana revana redu ringe rakajeka, but not to drug abuse. Vashine mitorero.
aiwa ndizvozvo mashoko makukutu tichipinda mukupindura chirongwa chedu Cloris tingade mazwi ako ekugumisidza. Ndingati inini vadikani vateereri amadrugs achisi chiro chakanaka, mutoriro achisi chiro chine ndaramo. Saka tiri kuti isusu kune vana vadoko kunyazi pane vamwe vanhu vasharukwa vari kutobatiranawo nevana vadoko vetiri kutotya kuti tinoyaite chironzereri kuti vasiye madrugs. Tiri kuti anhuwe ramangwana rakajeka ngatingorisira mumaoko aMwari. Chero kunyazi pamaartist, kunyanyanya pamaartist tinokwanisa kupefoma kunyazi tisina kumwa madrugs. Zvinobudika, zvinoendeka, zvinodakadza, vanhu vanotonakirwa chero usina madrugs. Saka tiri kuti isusu ngatichengetedze ramangwana iri neutano hwakakosha. Saka kana uchingoina madrugs utozotogurisira upenyu hwako panzira. Thank you so much. Aiwa ndizvozvo ndichiuya kwamuri mai Mukanganwe, mazwi enyu ekugumisidza tichipindura chirongwa. Ya, inini ndiri kungoti wadiwa vateereri, munhu wese akasununguka kuti muuye mangwana paKotwa Theatre tishumire tiri pamwe chete tichiti no to drug abuse. Thank you. Alright, ndichiuya kwamuri mai Moyo, mazwi enyu ekugumisidza tichipindura chirongwa. Ndoda kungoti mangwana ngatisanganei ana baba nanamai, majaya nemhandara nevese masitikuti vakanenga masitikuti kudai mangwana tikwanise kushumira pamwe chete kuti tibatsirike tikwanise kudzidzisa vana vedu vagone kureketa madrugs. Aiwa ndizvozvo ndichiuya kwamuri Pastor, mazwi enyu ekugumisidza. Aiwa ndinoti ngatiuye neuwandu hwedu, vana baba, vana sekuru, vakomana, vasikana, tiuye tiwane nguva yekukurudzirana kuti Mwari wokudenga vatiitire zvakanaka tiri pamwe chete seguta reMutare tichitaura #NockOutDrugAbuse. Yes. Maichidzikwe, mazwi enyu ekugumisidza. Ndingati zvisingo zvatotaura don't forget to bring your dancing shoes. Tisange tichitaura zvakasimba tichifara pamwe chete semhuri. Tikati early Christmas present kai. Early Christmas present chaiyo. Aiwa, tinokutendai Kunashe Studios for being with us today. Tave nenguva yakanaka handika. Mova nezuva renyu rakanaka. Thank you. So yeah, special thank you goes out to Kunashe Studios, and thank you goes out to all the performing artists that are going to be performing tomorrow. Kunashe concert changu ichitika mangwana paKotwa Theatre. Tinge takananga kutoka zvedu ngatitonangeko mangwana. It's for free. Munhu wese haziuyai tinakidze. It's a fight against drug and substance abuse, and we keep on saying no, no, no to drug and substance abuse. And with that, we come to the end of the show. Straight after the musical break, we're going to get into Find Me a Home. So do stay tuned for that one.